Mukomanashi inini ndinoshanda kune imwe buchari iyo inonzi United muno muJoburg. Mukomaka dai kwanga kuri kunze vanhu vaiziva kuti sei tumwe tumabuchari twakachipa kudaro. Maipa kutenda kana kunotenga nyama inodhura kana muCheckers kana kuti muPick n Pay maisva maenda zvenyu. Tumabuchari utu twakatogadzirirwa vanhu vatema, maBlack South Africans, avo vanenge vachitambudzika kuti vange vachiwanawo nyama inenge yakachipa. Mukomanashi, vanhu vanouya kubuchari kwedu kunoku kwandinoshanda vachiti nyama yenyu yakachipa, asi dai vaiziva zvimwe zvatinoita usiku kana tava kuda kunochaisa kuti nyama iyoyo inge ichiratidzika sekunge inenge iri itsva. Ndinotenda chaizvo nezvirongwa zvekufumura vanhu vanopfuwa huku. Mudzimai wangu akatonditumidzira link tikatotanga kutoseka zvedu tichiteerera nyaya yacho pandainge ndiri kumba, nekuti mudzimai wangu ndainge ndakatomuudza zvose izvo zvatinoita kubuchari uku kwandinoshandira. Buchari iyi itori nemabranch akawanda mumaprovinces akasiyana siyana, saka mutemo wepo mutemo wekuti nyama haifaniri kuti inge ichiraswa. Ndaimbotanga ndichauya nenyama iyi kumba, but ndakazogumisidzira ndasiyana nazvo. Mukomanashi, nyama dzinotengeswa mushopu yandinoshandira ini kana kudya handitombodi kana kudya zvachose. Zita rangu muchanditi Muna, uye zvekare ndine makore akati wandei ndichishandira mamwe maGreeks muno muJoburg, saka ivo vanongoita zvemabuchari zvekare nemasupermarkets. Zvavanoita vanoti kana vakamborana supamaketi zvikaita sekunge zvinenge zvadhakwa kana kuti vakatanga kunetswa nevanhu vemutemo, because maGreeks havafarire infact kubhadhara iya yavanoti tax. Saka kana kuri kunzi vakaona kuti vanenge vava kunetswa neSARS vanobva vachizochinja kambani, nekuti pavanouya kuno kunyika dzekuAfrica vanotouya as a family, extended family. Saka vanozoti kana vava kunoku umwe noumwe anenge aine kambani yake yaanenge akaregister. Saka uya anenge aona kuti ava kupinda busy nenyaya dzeSARS tax, zvaanoita anobva angonyepedzera sekunge atobroka, obva atotengesa kambani iya, but anongoitengesera umwe munhu wemufamily. Ndokusaka muchiona kuti tumashops twavo tunogara tuchingochinja mazita after 1 year 2 years. Panenge pambori neshop yavo inobva yachizochinja zita, yobva yaita sekunge inenge yatotengwa nevamwe vanhu. Saka vanhu ava mukomanashi ivo havadi kana chinonzi loss. Mubusiness ravo ravanoita, maGreek vanongoita zvemasupermarkets kwese kwavanenge vari, havadi chinonzi loss. Vangatosarudza kuti vange vachinotenga mapackaging plastics matsva kuti vange vachipakeja zvinhu zviya zvinonzi maPakistan vanogadzira fake. Manje ava maGreek vanotongoti kunyange chinenge chaexpire ngachidzokere zvekare pashelfu kuti vanhu vange vachizotenga. Buchari redu rinostoka nyama yakawanda zvekuti inokwanisa kugara mucold room kwemwedzi miviri, 60 days kana kupfuura. Nyama iyoyo inopedzisira yachinja kala, yava kutanga kuita greyish kamwe kagosvibira, so sezvo chinenge chiri chinhu chinenge chiri mufridge chinopedzisira chava nekamwe kagrey, inenge isisiri red iya yefresh yebeef. Uye zvekare nyama iyoyo unenge uchiti kana ukaiisa mumvura inotanga kutsvedza kana kamwe kamunhuwi, so kunyange uchiburitsa mufridge inenge yatova nekamunhuwi. Saka mutemo wevaridzi vebucha iri randinoshandira, mutemo wavo ndewekuti nothing goes to waste. If it is not sold, make it sell. Ndo zvavanotaura izvozvo. Apa inini ndakazoitwawo junior manager, saka zvizhinji ndini ndinozviudzwa. Vamwe vandinoshanda navo zvimwe zvacho vanenge vasingatozozvizivi kuti ndo zvatinenge tichiita izvi. Hazvizivikanwe nemunhu wose anenge achishanda mushopu kuti pane dzimwe nyama idzo dzatinozosara tichinzi vemaovertime muri kuzosara. Tinokwanisa kuzochaisa kana kuma10 kana kuti kuma11 dzeusiku tichinzi tiri kutobva pashopu nekuti tinenge tiri busy tichigadzirisa nyama. Vepackaging vanozongouya zvavo
but vanenge vasinganyatsokuziva kuti how far. Pose patinoona kuti batch yenyama yava kuda kuora kana kakunhuhwa, tinoibuditsa mucold room usiku, vanhu vaenda, tasara isusu maZimbabwean tinonzi ndisu tinosara tiri paovertime. Tinobva tachizoisa machemicals mamwe ane simba anonzi mastrong preservatives, mamwe akaita sesodium nemamwe acho andisingakwanisi kudoma nemazita awo nekuti chirungu hachitambi, saka ndakanganwa mamwe mazita acho, asi andichiri kurangarira machemicals isodium. Sodium zvayo yagara iri munyama, ndokusaka zvichinzi vanhu vanodya maprocessed food vanenge vaine risk yekuti vanozoita cancer. Kana uchidya zvinhu zvakaita sana bacon, vana poloni, vana viana marussians, zvinoiswa sodium yakawandisa zvinhu izvozvo. Zvekare negrounded beef inoiswa futi sodium yakanyanyisa, saka tinotora nyama iya inenge yaita kakusvibira nekuda kuora, tinobva tachizoisoka mumachemicals iwawo. Machemicals awa anobva anouraya bacteria, because kuti chinhu chinge chichinzi chaora, ibacteria inenge yavapo pangava pari panyama, ndo inokonzeresa kuora zvekare nekunhuhwa. Zvakafanana nemunhu akanzi aswera achishanda kana akatanga kudikitira zviya, muhapwa make munenge makazara nebacteria, ndo rinokonzeresa kuti pange pachizova nemunhuwi. Zvose izvi ndakazotozviziva mushure mekunge tatanga kushandisa iwawawo mapreservative, because takatodzidziswa kuti chii chinonzi bacteria, bacteria rinoodza sei zvinhu uye zvekare rinourawa sei. Mushure mekunge taita izvozvo, then maminutes mashoma nyama iyi inenge imbori grey, after tazoisa mamwe macolorants inotanga kutsvuka zvekare, sekunge imombe ichangobva kuurawa maminutes mashomanana anenge adarika. Kana taita saizvozvo, ndipo patinobva tachizovhura zvedu imwe cold room, tobva tachizoisa imomo umo munogara nyama inenge iri fresh. Tobva tavhura zvedu butcher, totoperekedzwa kulocation kwatinogara neumwe muGreek, ndiye anototiperekedza, the main manager, otonotidropa one by one, because nguva dzatinochaisa mukomana kunenge kusisina munhu anenge ava kufamba, kana motikari dzinenge dzisingachafambi zvekudaro, worse of all makombi anenge asingachabatiki. Kana tapedza izvozvo, mangwana makuseni ndinobva ndaudza vamwe vatinoshanda navo maZimbabwe nemaSouth African kuti yava nguva yekuti tinge tichiita repackage. Saka vanozoita repackaging mumaplastics matsva, toisa malabels anenge aine expiry date itsva, tobva taisa mastika anenge akanzi premium fresh beef. Kana kuigaya ndo zvinenge zviri nyore kugaya kuita means nemasausages, because kana ukada kutarisa sausage, kunyange sausage rinenge riri original, of course original sausage rakanakira pakuti rinenge riine sodium shoma, ndo yakaipisisa pazvinhu zvinoiswa munyama dzatinodya. Sodium ikanyanyisa kuwanda, ndakaudzwa nemuGreek wandinoshandira, because ivo mavegetarian havadyi nyama, akati sodium ndo yakaipa, ndo inozokonzeresa kupomedzera urwere hwekensa mumuviri mako. Hanzi kana vanhu vaya vanonzi vazoita kensa yemudumbu, hanzi zvinobva pasodium yacho iyoyo inenge yakanyanyisa, saka inowanzokuwanikwa mumasausages uye zvekare nemumamins, because chakaipira sausage unokwanisa kana kudya kana imbwa chaiyo, because inongoita zvekugayiwa kusvika yava mamins zvekuti hauna kana chaunozomboona kuti munei. Kana vanhu vaya vanoti ini handidyi nguruve, inini handidyi chakati, munozvinyepera akomana. As long as uchidya maprocessed food, uchidya zvinenge zvakaita sana grounded beef, uchidya mamins zvekare nemasausages, usambofa wakazvinyepera kuti iwe usati wakambodya nguruve, because sometimes inyama idzo dzinenge dzava kuda kuno expire mumabutcheries dzinozongozanganiswa pobva patogadzirwa masausages. Ende masausage akanakira pakuti munoisa maspices ekuti kunyange sausage iroro rashata hauzombonyatsokuzvinzwa kuti sausage iri rashata, but rinozongooneka nekunoputika paya paunotanga
kuribika kana kuri kunzi unenge waisa zvimvura uchida kurikwatisa rinotanga kuputika putika, zvichireva izvo kuti rinenge riine machemicals plus nyama dzacho dzinenge dzagarisa. Check kana mukada kuenda kunana Pick n Pay or Checkers kana kuSpar ukanotenga sausage yeko unotoikwatisa zvakanaka, haizoiti zvekuzvimba ichiputika. But check ukatenga mamwe masausages mune tumwe tumabuchari unobva wachizoona musiyano uye zvekare netest, panenge patori nedifference yakatosiyana patest. Saka kana taita saizvozvo ndo dzinozotanga kutengeserwa vanhu. Ndinorwadziwa zvangu ndinoona vanhu vanotouya kuzototenga nyama idzi, vazhinji vekuzimu vanotouya kuzototenga vachitoti ndo zvakatochipa, ende varidzi ava vatinoshandira mavegetarian havabati nyama, vanototenga zvavanotenga kunana Woolworth, izvo zvavanoti vanenge ari maorganic, sezviya zvatinoita kumusha kuti zvamunodya pamba munozvirimira mega, hamuisi machemicals. Ndinoda kukurudzira vanhu vekumusha kuti zamai kuti munge muchikwanisa kuzvirimira zvokudya zvenyu. Hapana kana chinomboshamisira kuti unge uchinzi iwewe unodya hupfu hunenge huri processed, nekuti ndo zvinhu zviri dangerous. Akatokomborerwa zvake anenge ari kumaruzevha, uyo anoti kana akarima chibage chake anobva aenda nacho kuchigayo chobva changonogayiwa, ndo chinenge chiri healthy chibage ichocho nehupfu hwacho hunenge huri healthy. Uhwu hwatinozodya hwekuti hunenge hwakaitwa processed akomanaka, ndokusaka kenza dziri kunyanyisa muvanhu nekuda kwezvikafu izvo zviri kutengeswa pari zvino. Ivowo handingavashori because business muno muSouth Africa rinotoda kutoti unge uchitotamba vakachenjera. Uku SARS inenge iri teki newe, zvasiyana nekuZimbabwe kuti unokwanisa kutomboshanda ugotoshanda ugotovaka dzimba ugotenga mazimotikari anodhura ugotoenda pasocial media uchitoshamisira kuti ndine motikari 10. Muno muSouth Africa hazviitwi nekuti SARS inotoswera yatosvika pakambani pako ichida kuona kuti uri kugona kubhadhara taxi yako here in time. Saka nyika yedu ndinoona sekunge yakanaka ini, ende ndinongoti dai zvikaramba zvakadaro. South Africa yakazara nezvikafu izvo zvinokonzeresa vana kenza. Ameno kana zvavako kuZimbabwe, but munamati wangu ndewekuti dai vanhu vakasaramba vachipindwa nemweya semweya uyu une maGreek ekuti ivo vanoita zvekudya magreens chete semavegetarian, asi nyama dzavanenge vachizotengesera vamwe vanhu havadi kuti nyama inge ichizonzi yaraswa. Unokwanisa kutodzingwa basa kunzi wati kudii waisa nyama pasaidi dzekuti dzinofanira kuti dzinge dzichizoraswa. Muone zvenyu mukoma vakatoita joint venture nekamwe kagame park just outside of Joburg. Nyama dziya dzinenge dzaora dzinenge dzashata vanofanira kuti vange vachidziendesa ikoko vozongotumidzira invoice at the end of the month kuti taendesa nyama yakati, nekuti ikoko kune shumba nedzimwe mhuka dzemusango, but havadi manje. Vanenge vachida kuti iya nyama yekuti inenge yaora. Makamboona makonye achisvika pakubuda panyama inenge iri mufridge? Ndo nyama dzavanenge vachida kuti dzinge dzichizonzi dzinoenda kushumba idzodzo. Zvinorai kana kuri kunzi munenge muchipinda mumabhucha, always make sure kuti you buy original. Uye zvekare ndinokurudzira vanhu vane mabhucharies vari kuZimbabwe, ndinoona sekunge unenge utori mukana wekuti munge muchiita marketing, kuratidza kuti zvinhu zvenyu zvamunoita muri kuita zvinhu zviri legit. Munokwanisa kutowana macustomers akati wandei because vanhu vaneta nekudyiswa tsvina mukoma. Ndiyo secret yandiunza pano. Musazoshare profile yangu ndapota, ende kana mazoposta mundipawo link ndikwanise kuzobvisa mamessages ose awa andakutumidzirai. Ndichatokupai nemapictures kuti munge muchiona kuti zvechokwadi ndiko kwandinoshanda kuUnited. Yo vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu vari kuti vanoshanda kuUnited. Hanzi ndo madhiri atinoita kana tava kuda kunochaisa paya, hanzi vamwe vose vaenda, hanzi tinongosara tiri vashoma maZimbabweni, then tinobva tanzi nyama dzinenge dzava kuda kushata
tinge tichidzodzinyika mumachemicals 5 minutes later hanzi nyama idzodzo kana iri beef inototanga kutoita kaured. Apa hanzi tinoshandisa hanzi avanoti makala ekuti nyama inge ichiita kaured zvekare. Zvakaoma. Hanzi handingavashori nekuti vari pakutsvaka mari, asi ivo havadyi nyama yacho yavanotengesa nekuti mavegetarian. Zvakangooma hazvo vedu wei. Ngatitaurei navo mucomment section. Regai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadii zvenyu mukoma, please post my story makavigawo chitupa changu. Ininiwo ndakaudzwa kuti kana ndichida kupora paurwere uhwo hwainge hwanditambudza kwe almost 10 years, ndaifanira kuti ndinge ndichizorasirira urwere uhwu paimbwa yemuvakidzani wedu. But izvi ndainge ndisingafaniri kuti ndinge ndichizviitira kunoku kuUK kunova kuri kwandiri nemhuri yangu. Ndava nemakore akati wandei. Ndakasanganawo nemunyama wekuti pandakauya kunoku gore randakazotanga kushanda, because ndakambogara kwe3 years ndiri munomu ndisingashandi, because ndakauya kuno zvechikiribidi ndichita sekunge ndainge ndichitiza mhirizhonga dzinombopota dzichiitika kumusha kwedu dzezvematongerwo enyika. Saka ndakambogara mukomanashi ndisati ndakwanisa kuwana madocuments ekuti ndinge ndichinyatsokufamba ndakasununguka, uye zvekare ndinge ndichikwanisa kutsvaka nekuwana basa ndakasununguka. Mhuri yangu yakazotevera, but by then ndainge ndava kurwara. Ndakarwara mukomanashi zvisina kana ani akamboona. Saka mukuzofamba amai vangu zvekare vachifamba, ipapo vainge vasati vashaika kuZimbabwe uko vakazoudzwa kuti mwana wenyu akanzwirwa godo nevamwe vanhu vemuraini. Zvichireva izvo kuti kumusha kwedu ndichangoti kumasvingo kwatinobva painge paine munhu ainge akanzwa nyaya yekuti ndainge ndava kunoku kuJoni, ndokubva achizondigadzira kuti ndisambokwanisa kufa ndakashanda kuti ndige ndichizobudirirawo, sekunge painge paine munhu ainge akambondibatsira kuti ndige ndichizouya kunoku kumhiri kwemakungwa. Amai vangu vakabva vachizonzi solution yainge iripo yainge iri yekuti ndaifanira kuti ndige ndichizodzokera kumusha tonorasira mweya wacho iwoyo wainge wagadzwa pandiri, wainge uchikonzeresa kuti ndisakwanisa kuti ndinge ndichizoshanda. Ndakamboramba ndikati pari zvino ndichiri kuedza kuti ndige ndichisimukirawo ndikwanise kuitawo something in life, but ndakanzi kana asingadi hapana kana problem. Ndakagara ndikarwara mukoma. Mumakumbo angu ndaita sekunge mumabhonzo paiva nechinhu chaipota chichindiruma ruma. Ndaiwanzokunzwa kurumwa rumwa nguva iya yekuti ndinge ndava kuda kuenda kunorara, zvikangonzi kunenge kwasviba chete. Kunze kwasviba ndobva ndatanga kunzwa kurumiwa mukati mumabhonzo angu. Zvinhu zvaitondishungurudza. Kana kushanda kwacho ndainge ndisingakwanisi kunyatsokushanda zvakanaka, night shift. Ndaiti kana ndikapinda basa ndikanzi uchashanda night shift, kana ndikati handikwanise, ndaikwanisa kutomiswa basa, but kwete kuti ndainge ndisingakwanisi. Nyaya yainge iripo yainge iri yekuti ndainzwa kurumiwa kana ndakamira zviya ndiri kubasa. Saka ndaizogumisidzira ndagara kana kutombotsvaka kwekunohwanda ndichitochema nekuda kwepain. Ndakazotanga kushanda as a janitor. Ipapo ndo pandakaona kuti zvechokwadi uroyi huriko, zvinhu zveusiku zviriko, zvinongosekesa so muchiverenga nyaya dzevanhu zvichingoita sekunge idambe, but musi waunosangana nazvo uroyi huriko mukoma. Ndo zvandinongoda kungotaura. Ndakati ndichishanda as a janitor kudaro, kambani yandainge ndichishandira yainge iine macontract. Taifamba tichicleana zvikoro, saka kwaiva nezvimwe zvikoro izvo zvataicleana huri husiku. Ndaikwanisa kuita kana 3 hours, ndikatanga kuma7, sometimes ndaizopedza kuzvi9 kana kuti kuma10. Musi iwoyo ndakaenda, ndaitarisira kuti ndainge ndichazonosangana noumwe mukadzi wekuMexico uyo wandaifungidzira kuti ndiye wandainge ndichazoshanda naye on that shift, because kutoshanda ndiri ndega usiku ndaitongonzwa kuti pane zvinokwanisa kuzoitika kwandiri. Ndasvika pachikoro paya ndikawana kuti iye
ainge asipo. Security akabva achizondipa makey. Ndakati ndichifamba ndichitsvaira ndainyatsokunzwa kuti paiva nechinhu chainge chichinditevera. Ndakazoti ndichinopinda mune imwe classroom ndakavhunduka mukoma. Nekuda kwezvandakaona, ndakaona munhu ainge akagara, kunyatsokugara mukomanashi ainge akatogara zvake akatotarisa kuboard kuita sekunge mwana wechikoro. But munhu uyu akatanga kukura zvekuti akasvika pakuzadza hafu yeclassroom ndokubva anyangarika. Achingonyangarika kudaro ndopandakanzwa kumashure kwangu munhu akamhanya. Ndakamhanya mukoma ndichiridza mhere ndokubva ndachizosangana nemasecurity vakandibvunza kuti chii chainge chaitika. Ndakavaudza but ivo havana kana kumbozvibhiliva, vainge vari varungu. Saka vakangoti maybe you're just having my hallucination, but painge pachitomborina hallucination yainge iripo. Zvakatoitika zvandakaona. Ndakazoti ndava mumotikari ndopandakaona zizi iri rakabhururuka rikaenda rikanomhara pamusoro pebuilding. Ndobva rachizotanga kubhururuka richiuya rakanangana nemotikari yangu. Rakatonopinda mumotikari asi kubuda kwaro handina kuriona. Zvinhu zvakaitika on that night ndopandakatanga kubhiliva manje kuti chivanhu chiriko, varoyi variko, vanhu vanogadzira vamwe vanhu variko, and the spirit world it is very real. Ndakabva ndaudza amai vangu kuti ndozvandainge ndasangana nazvo. Vakati dai wakasika wauya. Ndikati zvino ndozvifambisa sei because inini mapepa angu awa handiinawo, ndinokwanisa kuzopinda bhizi. Mukomanashe I requested kuenda kuRwanda kuita sekunge kune zvandainge ndichida kunoita kuRwanda ikoko. Then from there on I traveled ndisina mapepa from Rwanda, Tanzania kusvika ndichizonopinda muZambia ndikabva ndati muZimu. Amai vangu vakazoenda neni kun'anga zvekare nedzimwe hama. Taenda kun'anga kuya ndipo pandakaudzwa kuti painge paine munhu wemuvillage, asi chandaifanira kuti ndike ndichingoita mhepo iyi ndaifanira kuti ndike ndichingonoirasira pane imwe imbwa yemuvillage, nekuti chinhu chainge chichindidya hanzi yainge itori imbwa yemuroyi wemuvillage medu. Ndakaita saizvozvo kwava kubva ndachizonorasira. Mukoma takangoti tichingopedza kungoita mhiko idzodzo muraini medu, panewo pandakangoenda ndikanokandawo mishonga yacho, but mishonga iyi hakuna anokwanisa kuiona because yakatogadzirwa nen'anga yacho kuti isambofa yakaonekwa muchibhodhoro umo mayainge iri. Ndakabva ndatonzwa kutoti ndainge ndava right. Kubanda kuya kana kutya kufamba usiku kana kugara murima kwakabva kwapera. Ndikatorara zvakanaka nditori ndega. Ndakatorara murima ndiri ndega. Ndikakwanisa kuzodzoka kunoku kumhiri kwemakungwa. Ndadzoka kuno amai vakasvika pakufa, upenyu hukaenderera kumberi. Mukomanashe iko zvinozvi mwana wangu ari kurwara. Handichazivi manje kuti pakaitwa go back to sender here kana kuti mwana wangu ane dzimwe nguva dzekuti anokwanisa kuhukura. Kukuhukurirai zvekuti munoshamisika. Anenge achihukura kuita sekunge imbwa chaiyo mukoma. Handizivi kuti zvinoreva kuti kudii. Ipapa pandanzwa nekufamba ndikangonzwa zvichinzi kunoku kwandiri kuUK kune muprofita anobatsira. Ndomhanya iwe nemhuri yangu tonopiwa munamato, asi chinoshanda hapana, chinombochinja hapana. Kunyange zvikanzi kunenge kuine n'anga because kuno kune vamwe vane system yekuti vanounganidza mari. Kana vaunganidza mari dzavo votsvaka n'anga dziya dzimwe dzinobuda pamaYouTube. N'anga idzodzo dzobva dzauya kuzobetsera vanhu panguva imwe chete. Ndakatombounganidzawo mari ndikabva ndatounganidza mari nevamwe vainge vachiti vainge vaina vamwe sekuru avo vavainge vachida kuti vange vachizouya kunoku kumhiri kwemakungwa. Asi mukoma ini kusaidi kwangu handina kana change yandakamboona. Zvakatoita bad to worst, ende ndikutoona kutoti mari ndo yava kutopera. Ndiri kuuya pano ndakazvininipisa. Vanojaja you can judge me. Zvinhu izvi zviri kuitika kwandiri handichazvinzwisisi kuti ndakaitirwa go back to sender here. Kana ndakaitirwa go back to sender inogouya kwandiri sei kunze kwekuti inge ichienda kune munhu wacho iyeye uyo akandigadzira in the first place. Vanhu vari kuZimu makandiworora, makandigona. Kuuya kwandakaita kunoku ndakatambudzika, asi iko zvinozvi muri kungondishungurudza.
handina kumbogara ndakafara ini kubva zvandakauya kuno. Kana ari semudzimai wangu anongogara misodzi iri pamatama kuti tichibuda muurwere hwangu inini iko zvinozvi mwana ava kurwara. Shuwa mwana anoita dzimwe nguva dzekuti anorara usiku hwose achihukura kuita kunge imbwa. Vamwe vanoti mwana uyu ane mental health issues, tinofanira kuti tinge tichienda naye kuchipatara. Tinotya kuti kana tikaenda naye mwana kuchipatara ndiko kanenge kari kekutopedzisira kutomuona mwana anobva atotorwa ototanga kutochengetewa nestate. Please ndibetsereiwo nemazano muri yeZimbabwe kuti ndinge nichingoya kuZimbabwe kwacho pandinodira hazviiti nekuda kwemadocuments angu awa andiinawo. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo vari kuti vari kumhiri kwemakungwa. Zvakangooma hazvo vedu wei, ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Mukoma vedu ava zvinorwadza hazvo vedu wei. Pakaipa. Let us try to speak with our dear brother mucomment section. Hanzi ndakaitirwa go back to sender mushure mekunge varasirira pane imwe imbwa yeumwewo muvakidzani wekuvhileji kwavanobva. Regedzei tibataenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadi zvenyu mukoma, please post my story makavika uchitupa changu. Ndauyawo pano ndiine nyaya yandiinayo. Mukoma Nation $20,000 yakaenda, but kuenda kwayakaita chava kundinetsa ndechekuti murume wangu ari kugara achingononga mari kuti hatisi takarombesewa here, because zvatainge takafambira patakauya ikoko kuZimbabwe zvatosiyana nezvatiri kuona. Isusuwo tigere kunoku kuUK takauyako kuZimbabwe last year mainge muri muna October. Takatoita zvokutomhanya mushure mekunge sekuru ava vati ndava kuda kuvhara matare angu, dai makasika mauya, nekuti pandinovhura matare ndinenge ndakawandirwa, ndinokwanisa kuzoshaya mukana wekukubatsirai. Saka mukoma takabva tachizounganidza mari because dambudziko it was the money. Tainge tisingadi kuti tinge tichibhadhara mari yakawanda kudaro, asi murume wangu akabva angoti let us just take imwe mari iri kuma savings ndokubva tachizouya ikoko kuZimu. Takabva tabetserwa nesekuru ava. Dambudziko rainge riripo mukoma rainge riri rekuti ini nemurume wangu hatina mwana tose. Murume wangu iye ane mwana, ini handina kumbogara ndakaita mwana before. Kuzvara ndinongoudzwa kuti ndinozvara, but pane munhu akavhara mbereko yangu. Hadzi izvi zvakaitika ndichiri mwana mudiki. Saka murume wangu akati let us just try this, kana zvikaramba zvarambawo. We then came to Zim. Tiriko kuZimu mukoma ndakagadzirwa ndikauchikiwa, asi chakandinetsa ndechekuti murume wangu akapiwa bhandi iro raakanzi anofanira kuti ange achiti zviya per week anofanira kumboita mazuva awo aanorara akarisunga bhandi iri. Saka takangoti maybe ndo zvinoita kuti urume hwacho unge uchizova powerful. Tadzoka kunoko. So far mari yatakabvisa ikoko kuZimbabwe, murume wangu awana mari inotodarika mari iyo yatakapa sekuru. Sekuru ava tiri kutaura navo vari kungoti pari zvino vazukuru hazviita kuti ndige ndichitaura nemi because ndinotanga ndambodzokera kuMalawi. Havasati vavhura matare avo, vari kuti handisati ndaenda kuMalawi. Ndava kutoita sekunge munhu anopa munhu pressure and hazvisi zvinhu zviripo. Murume wangu paakatanga kunonga mari, akanonga mari yainge iri kubackseat. Saka akafungidzira kuti maybe ndini ndainge ndasiya £100. Saka akangofungidzira kuti maybe ndainge ndaisiyawo oro kuikanganwa. Ndokubva andibvunza ndikati no, handina kana mari yandambosiya mumotikari mako, plus inini zvokushandisa cash unozviziva wani kuti handizvifarire, ndokusaka ndiine mabank cards. Kusvika pari nhasi murume wangu ari kungononga mari. Anokwanisa kukunongera kana £2,000 makatongorivara. Takatogara iko zvinozvi zvava kuitika nemasikati zvaiwanzokuitika usiku. The last time paakanonga mari takati takatogara zvedu, ndo paakangoti ona mari iyo iri padhuze negumbo rako. Ndakashamisika ndikati kwaari ona mari iyo iri pasaidhi newe. Saka mari iyi mukoma sometimes tinokwanisa kuti tikaiverenga inenge iri 1,000 kana kuti 2,000.
hatichazivi kuti toita sei. Mari dzacho takangodziunganidza, tinayo mari yacho mumba, tiri kungoisa mune rimwe shelf, ndo matiri kungoisa mari yacho. Ini kana kuvhura ndava kutotya kuti tichazowana muine zvimwe zvinhu zvinenge zvichitotaura zvirimo apa. Sekuru ava vari kungotivhara, vari kungoti ndichati ndaenda kunoshandirwa, ndichati ndaenda kunoshandirwa, ndichazokuudzai. Pari zvino hapana zvatingataura nekuti ndichangobva mukuvhura matare angu. Ndibetsereiwo mhuri yeZimbabwe, iniwo handichazivi kuti ndoita sei. Mari dzakadai dzinodyiwa here kana kuti hadzidyiwi? Kana kuri kunzi tinofanira kuti tinge tichiirasa, toirasa seiko mari iyi? Nhai mukoma. Mhuri yeZimbabwe, ndo meseji iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu vari kuti vane mari yakawandisa iyo iri mushelf. Ngatitaurei navo mucomment section. Vanzvadzi vedu ava zvakangooma hazvo vedu we. Ko kana kuri kunzi one day muchazongoona mumba matova nezvinhu zvinotaura, yapakaipa.